Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Uyamweya wakachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukutangu watese didzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndagashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Hello everyone, I'm your host Modesta Zimuto. Welcome to today's program Zvirimugango. Patinenge tichidiscuss ama issues anoku encourage kuti zvinhu zviri Zvirimugango azvichachurwe rega zviive. Before we go any further, I'll ask my panelists to introduce themselves. My name is Ernest Mnyoro. Hello everyone. Induitwa Machando. Thank you. Ernest, may you please give us a word of prayer? Let us pray. Dear Heavenly Father, I would like to come for thy throne of grace, asking for forgiveness for all of our sins, so that we might become acceptable for thy throne of grace. Dear Lord, as we're going to discuss issues that are pertinent to young people, may you please help us to get the right answers and help them apply these principles in our lives. And we just Christ to pray. Amen.
Amen. Thank you so much. Right, so on today's program, we are going to be discussing mostly about identity. We may ask other questions to our elder here, Elder Machando, that pertain to other things, but our main focus is on identity. My identity as a woman, his identity as a man, so that us as youths, we are helped in areas that we do not understand. My elder, what do you understand when we talk about identity generally? Amino muri ndipindire semukarangeri kana semurungu. Chero. Chero. Ishiripo ndeyekuti munhu semunhu ane zvaari zvaanozikanwa nezvazvo zvinomupa value. Okay. So by the end of the day, when we are talking of identity, we are talking of you as a full package. Okay. Iwewe nesignature yako. What? Zvekuti pawatsika hakuna zvimwe signature inozofanana naiyoyo. It's like your fingerprint. Right. Ndofarira ansiro wamaita muvunzo uyu because ndiku remember mBhayibheri kana vana Jeremiah pavanga vane mapurposes avanga vanawo, they had to be given their identity. Mwari panoti iwewe ndakakuziva anti, so they were foreordained for a purpose and a reason. So isusu panapa elder toda kuti mutibatsire. Inini Samodesta ne vamwe vanhu vari kunzoko that are ladies, right? What's my identity? Ndikavunza kuti who are you? Dzimwe nguva ndingatoka kama zvingatoramba kubuda. Pamwe Ernest akavunzwa kuti who are you? Zvingatoramba kubuda. Saka tibatsireiwo kuti tikwanise handizoti kuzoshandisa word rokuti ku-identify identity zvinoita here, but in that regard. Isi nyaya muri kutaura ikai ndo nyaya yataifanirwa kutaura kubva zvinhu zvichatanga. Ishu iri panapa ndeyekuti izvo ndoda kuti munyatsoziva kuti izvo ukada kukwenya musoro kuti sei Mwari akasika svosve unogona kuita problem. But Mwari in his wisdom akaziva kuti svesve riripo rinoholda place yaro and rakakosha. And the reason why the world of nature is orderly ndeyekuti svesve riri ready kuramba riri svesve. Harisi kumbonzi kufila challenged rikaona shiri ichibhururuka. So by the end of the day, the same applies to you guys. Iwewe uri sezvauri Modesta, Ernest ari sezvaari Ernest. Issue iri panapa, you don't need to copy anyone to be yourself. Why pamusana pekuti we are that because Mwari akazvidesigna zvakadaro. But unfortunately now, ndezvekuti izvo Modesta unogona kurarama pano pasi for 70 years when you never showed the signature yaifangwa kushowewa yaModesta. Why? Because you are imitating someone. Someone else. Yes. So how do we end up imitating someone else? That's the question. And secondly, there are many influences that actually define who I am. For example, society. It's like when I'm growing up, I'm being trained to be a good husband. When she's growing up, she's being trained to be a good wife. Is there something besides these things, or to be put in a sphere I should be dating, I should be courting, I should be getting married? Is there something that I should be leaving a signature on besides these things? One thing that you were not told in the marriage is not the achievement, but marriage no throughput. Irukutizo, you have been trained for life, and when you have been trained, the marriage irikungo assessa the training process and whether yakave effective or not effective. So when a marriage fails, it is because pane maamacha, pane munhu asina kuteerera teacher, kana kuti pana teacher akanga ari absent. Saka what is happening ku marriage cannot be corrected ku marriage. Inofanirwa kucorrectwa ku training process. This is the reason why we say when a student fails, don't beat the child, beat the teacher. Why? Pamusana pekuti izvo akakundikana kuproducer ma results. So, but can you clarify, are we saying that we're being trained for this, or I should be a perfect person? Besides, I just want that to be clarified. Am I being trained for marriage, or I have to be complete first? All right. And what do you mean by being complete? Yes. Rega ndikubuditsire pachena. Paunoenda kuchikoro, munoita maths, moita physics, moita chemistry. You get the point. Pane vamwe vanhu muupenyu
vasingazosangani nadzo zvekuti vanofunga kuti chemistry dzanga dzisina basa. Asi kuita vamwe vanhu vanozonosangana nadzo vanoona kukosha kwechemistry. Yeah. So pamunenge muri kuchikoro mese munodziitiswa. Kunyangwe kune vamwe vachazotora route isingashandise chemistry. Chamakadziitisirwa ndedzekuti you must not be limited. Your sphere must be wider. So when you are being trained for everything, and marriage fits into everything. Muripo ipapo inini pane mubvunzo wandinawo kuti hausi mubvunzo hawo pese pamwe mubvunzo uchazoya leta pakuti kana tiri kumba zviya toti tiri mumba 1 imi ndimi baba Ernest ndibhudhi vangu ini ndini sisi musikana unenge uchitrainwa mabasa emumba emkitchen pamwe Ernest anenge akagara achingoona ake TV achinotambira nevamwe vake because mukomana. Saka inini pakubvunza kwangu pakuti saka zvinoreva kuti vasikana chete ndivo here vanogara pai mukitchen ava kwavo hamenoti kuona bhora nekuenda kunotamba panze. Ndosaka ndoda kuti munyatsopabata zvinhu zvamuri kutaura izvi ndokumbira kuti brain dzenyu dzizoramba dzichidzika. This is the reason why you date. This is the reason why you caught. Kuti uone kuti product yawatora did it pass through the teacher. Because uyu anogona achiona TV. You get the point. As a result, vanhu vese vari kuona TV. And if this one is not trained, he is an emergency waiting to happen. So by the end of the day, the reason why we've got mixed multitudes, the reason why we've got problems, inyaya yekuti izvo tiri kutora vanhu vakatrainwa nevasina kutraina tivese tovaisa musuper league. And by the end of the day, this player lets us down. This problem is twofold. Okay. Iri twofold pakuti izvo pamwe pacho there is a contribution yemubereki yekuti mubereki hatorina clue of what to do so that Ernest anotraineka. Kwozoita imwe problem iripo ndeyekuti izvo vamwe vacho they are not realizing kuti the teacher haasi kuziva. Saka zviri nani ndiite night school. The fact that your father was absent vari kubhawa does not mean you will be excused. Saka issue iri panapa ndeyekuti if the teacher is not performing, you need to pull up your socks. But unfortunately tine vane pfungwa dzakaota zvekuti by the end of the day, because the teacher akarara naivo vakatoitwa sei vakarara, not knowing kuti exam ndeyavo haiziya teacher because pamuchanorarama upenyu muchanorarama imimi muri tu. Yes. Teacher vanenge vasipo. Tiripo pane zvamamenshena about kuti marriage is not an achievement, but chokwadi ndecho kuti musociety matukurarama mazuva anaya it seems as if I can have everything, elder, like everything, the highest education, the best of houses, but if you're not married, even our parents they say kuti if you're not married I'm losing respect to myself, and there comes the pressure now. And it's, in our society, if you're married as a man or as a woman, you're respected much better. So to those who are not yet married, they feel the pressure now to say, no, this should be done because it's an achievement. So to us, basically, it's an achievement. Because I'm gaining respect because of this institution. But have you ever noticed, Gutizo, when you are not married, we talk about you. And when you get married, we still talk about you. When you talk about us before we are married, the fortunate thing, Gutizo, kana usiri married, we talk about you to you. Okay. When you then get married, we talk about you to other people. So the world is always talking about you. But here is the honest truth. Adam never wished he was married. But God saw the necessity. I hope you get me loud and clear. Okay. That is the reason why God created Eve for Adam. Because he saw the necessity. But Paul was not married. He also did not see the necessity of marriage. Kunze kwekungoti izvo pamwe uri kuroorwa nekuti haugoni kuzvibata. Ndo zvakataura Paul. Saka by the end of the day, Paul anobva ati vamwe vakaitwa ngomwa nekuda kweshoko. Asi kune vamwe vanofanirwa kuitawo sezvavo vanofanirwa kuroora. Unfortunately manje in a community, people believe that marriage is success. People believe that marriage is maturity. People believe that marriage is everything. But that is not it. This is the reason why people are rushing in and rushing out. Because whatever they expect is not there.
And by the end of the day, the expectation that has been created in mind is different from what you see when you get behind the doors. And the author of marriage is also not in sync with your expectation. Okay. So by the end of the day, pamunonopinda mese muri kushamisika. Uyu ari kuti uri kuitei neuri kuti uri kuitei. Saka what we need to do is we should put the purpose of marriage on the table. Okay. Make sure everyone is informed. Everyone knows exactly what it is all about. Then people will decide to say, do I want it or I do not want it? We also remove emotion from it, like extra curricular. Vanhu vari kudanana, vazhinji vanobatana, vari kudanana, vanokisana. When people are saying they are in love, they are saying we've got a certificate to make sure that we are emotionally satisfied. This is the reason why people are enjoying this thing, dating and courtship. But kana wazoenda kumberi kuseri kweketeni, pamusana pekuti uyu waimubata 1 minute and you wish for more. Umva 24 hours zonzi chibata. You get the point. Then you realize that no, what I thought I was supposed to get is different from what I'm getting. This is the reason why unodzokera kuvana vechikoro, unodzokera kupfambi. Why? Because dziri scarce. Unopuwa 2 minutes nemwana wechikoro umhanya kuna baba ake. Why? Because chiri kukunakidza is the scarcity, not the product. Muripo ipapo elder, pane dzimwe nyaya dzinombosimuka with regards to that. Pakuti zvoni musati maroorana anti. So it's like memuchitonge munozivana. But pano mwakati the moment yamunopinda mumba and then now makugara mese, it's like that moment your eyes are opened. Saka chii chinenge chachinja? Is it kuti isusu sevanhu pane zvatinoita zvisiri right zvinoita kuti tisaona kana kuti ndiwo my emotions iwayo, and then also as individuals kana kuri kuti my emotions tofana kumasiya saka toita sei kuti timasiye, because I also think kuti they are important in a marriage. Rega ndikudze kuti chinoita kuti munhu anzi dofa azviri kuti haana zvaanoziva. Okay. Ngoreva kuti zviri kudiwa naexaminer haazvizivi. So by the end of the day, ane a lot of information which is not necessary. The same applies to you guys when you get married. It doesn't mean you get married musina zvamunoziva. But time yamunenge muchidata muchikota, you know a lot of things zvisiri kudiwa naexaminer. So by the end of the day, when marriage sits there and say, Mauya, let's find out how much you know. You realize you knew more of nothing than what is supposed to be known. So ndo issue iri panapa kuti pa 2 years dzamune muchidanana pa mune zvamunotoziva, but examiner hanina. Yeah, I also have a question. In this time, we're talking about people when they're still male and female. What's the effect of sex? Of sex before marriage? What does it really do to young people? Unoziva zvinoitika ndezvekuti izvo ngatiti mudhara wako mai vako vari kubika nyama, handirezeka iwo mva waba kusvika dumbu razara, kana wazonogara manheru zonzi chidyai nyama inonaka, wakaguta kudhara, and by the end of the day nekuti wakaguta zvinoita kunge nyama haiite sei hainake. Ndo number one. Okay. Number one. Number two, sex is like a habit forming drug. As soon as you indulged, ndosaka nyangwe bhaibheri rangu inini kune vanoverenga bible rinoti anoita upombwe anotadzira mweya wake. What happens is like a habit forming drug. Kana richinge, if you develop the habit yekurara pese pese haipere, and by the end of the day you always think there is something new when there is nothing new, because it is in your mind. Yatongofanana nemadrugs, yangofanana nemadrugs that you can sell anything for it. Number 3, sex, kuve sexually active panguva isiriyo zvinoburitsa pachena internal discipline. He who cannot control the flesh can control nothing. So by the end of the day, when we are seated ndakagara naModesta ari pano inini semunhu, chinoita kuti ndisapfimbe Modesta inyaya yekuti izvo inini pane zvangu ndofanirwa kuzviudza kuti internal discipline inofanirwa kundiudza kuti izvo bhora pasi uri munhu mukuru. Asi kana manje ndikangojaira kuita zvinhu izvozvo handife ndakakura. Saka apa mukutaura kuti isusu sevanhu, as part of our identity as women and as men, we also need values that we live by. We definitely need values
and we need to set those values, and by the same time ndisu ma-referees ema-values iwayo. Okay, but Mr. Machando, indurara nemsikana ungari one. Apana mumwe andikurara naye. What's the effect, sir? Because if I go around sleeping with many women, then I form a habit. But I'm just sleeping with my girlfriend, and I'm going to end up marrying her probably. But the question is, she's the only one. I'm not developing a habit of sleeping around. I'm being faithful to her. No, I'm being faithful to that girl. So what's the problem? Regandizokorere mubvunzo in case brain dzangu hadzisi kunyatsopanana moto. Iwewe uri kudanana nemusikana, hauna mukadzi handizvo zvoka. Yes. Ende iwewe uri kuti nekuti musikana wangu, Yes. ndiri kuda ma-benefits emukadzi. Tomboti izvo uri kuti izvo uri kuda kuzosenza kwa-okay. Saka pauri kunoba mari ikoko uri kuti ndiri kutora because ndagara uchasenza ikoko here, uri kuti chii? Chazongopuwa salary. But what I'm being faithful, I'm not developing any habit. Faithful to okay kuti izvo since tichasenza kwa-okay ndogona kufanira kutambira. Okay, so basically we are saying that marriage, sex is for marriage, right? Saka pane vamwe vanovha basa there. Okay, pane vanhu vanogona kuti I'm holding myself, right, in anticipation that I'm going to have sex. Are you saying that everyone enjoys sex? So are we saying that the basis for me getting married is because I'm burning, like what Paul is saying? It's better to say urore. Saka, what about if I then find it boring there? Because sex basically it's what? But my answer what's wrong then if I'm being faithful to this one? I'm not developing a habit. Inzonzi bantu kuti mubvunzo wangu hauna kumbooma Ernest. Yes. Ndewekuti izvo maybe lega ndangenda kubvunza mubvunzo. Munofunga kuti sex is sport here? Sex. Tomboti muri kungoku sport here chii? It's sex. Because we need to know, because togona unge tine ma-definition akaita sei akasiyana. Kuti Mwari akaona Adam asina ma-sports because kwakusina table tennis, kwakusina chii, you get the point ka? Akamuti zvaungona ungoita Adam ka rega ndingokupe mukadzi sport yatanga. According to us, it's like it's a sport. I don't know. I may be wrong because like the purpose in the Bible, it's to reproduce. Yeah. So the reason why I'm saying probably it's sort of like a sport, because if it is that it's just to reproduce, nekuti muite vana. Saka tafunga kuti in the next 9 months tite mwana. Saka let's do this until you are pregnant. Then after that tovatazvireka. So that's why in Drukuti it seems it's a sport. From my understanding, I think sex is nice. People enjoy it as a sport. So the reason why I'm asking gentlemen and lady, inyaya kuti izvo Mwari muumwari wake akagara pasi. You get the point? When he created man and woman, akava creator for a purpose. Okay. And every activity that happens is to fulfill the purpose. So everything that is done purposefully, zvinobetsera muchinangwa chemuiti wezvinhu. For example, a laptop is a tool, but unogona kuplaya music pa laptop. Asi ukachienda kubasa iwewe unorova 9 hours uchinzwa music pa laptop. The laptop did not serve its purpose. Because its purpose was not to play music. The same applies to sex. Mwari dei aida kuti sex ive sport, pangadei pasina restriction. Because remember, the restriction that we are talking about is not from men, but it is from God. Therefore, when God created this thing, it was for a purpose. And by the end of the day, those who did not want to participate in that purpose were excused. Because it was an activity that led to. I hope you get what I mean. Okay. So, isusu ngatichiregai kufunga manje kuti izvo. Isusu, we should satisfy each other as a sport. By so doing, we are abusing the activity yakasikwa na Mwari for noble purposes kuti isute mafungiro emunhu. Okay, so muri ipo ipapo ndanchida kuenda pa point yekuti toti
inini ndiri musikana ndaita mukomana wangu tarara tese ndaita nhumbu then according to our culture kobva kwachonzi motodi motoroorana right pamwe yanga ichingoriwo mistake yekuti hangoiti like zvakangoitikawo like anga ari masports but then at the end of the day patinozonzi imimi vanhu murudi muri kuroorana nofanoona zvinhu panapa zvadi zvaoma so is it okay to say no ngatidi tokumbirawo mungotiregererawo mutisiye takadaro because zvatakaita izvi handifungi kuti isusu tingagara tese ndiripo ipapo what are the grounds also of marriage? But I'm not to answer second part of the other question. When I then I've been saving myself, then find out kuti zvinatofive. Ndopa tutaura kuti problem iri kunetsa ndeyekuti wapinda kumarriage uchiti ndakuenda kusport. I hope you get what I mean. Haizi sport. So by the end of the day, you are not going there for that. You are going there to fulfill the purpose of marriage. And the purpose of marriage is not sex. Okay. So as individuals now, mchazodzoka hangu ma-questions angu andambokubvunzai tichiri pa-purpose since muri pa-purpose. So what is the purpose of marriage? And inini as an individual ndichipinda marriage, what is it that I can say kuti inini ndichipinda mchinhu ichi, this is my purpose as a woman, this is his purpose as a man? Unoziva kuti pataiti tapedza kunyora ma-exams taakunotora ma-results taiti kana wabvunzwa kunzi wabuda nemangani anza yataipindura ndeyekuti we did not go to school to have lunch. Taenda kuchikoro kunodzidza and we made sure tadzidza. I hope you get what I mean. Yes. So by the end of the day ndo isusu zvatiri kuti imimi vafana Ernest newemodi problem iri kunetsa ndeyekuti imimi pamuri kuroorana ndepekuti muri kuchiva icing yamuri kuona pakeki ende ndo yamuri da kungonopila ende you wouldn't mind dei zvichinzi keke racho kubva kumusoro kunosvika kuzasi icing. Yet that is not the thing. The purpose of marriage is nobler than what you see. Do you know? Ndoda kukuudza izvo makagara pano. Do you know the reason why tine munhu anofara kutengesa madrugs achitengesera mwana umwe munhu? It is because a certain marriage failed. Do you know the reason why some people are abused and some people are never happy? And vamwe vanhu anosenza muchipatara anofanirwa kunobaya munhu mushonga anosaridza kuba mushonga wacho. Ari kutambirisa munhu mari anoba mari yacho. Mupurisa anzi chengeta vanhu anovabira. Musoja akanzi tarisa kuti vane tsamba dzekufambisa anoti ndipei mari yembanje. Zvoita pachena kuti asina mari haite sei haafambe. And when you see these things happening, it is not because vanhu vakapusa. It is because marriage is failed. If people had lived according to the purpose of marriage, because marriage says it's a training center for children. If the children are not trained, the purpose has not been achieved. No, okay. Yes. The purpose of marriage is not easy. Learn to respect your husband. If you can't respect, the purpose of marriage is not there. Why? Because your sibling, your daughter will see from you that this thing does not require. Because we will not say this man. We say this thing does not require respect. Why? Because you treated him as a thing. So the products that we are having in a community, people did not appreciate the purpose of marriage. And what was the purpose of marriage? Mwari achisika. Zvinonzi Mwari akanga achida kuproducer vanhu vakafanana nechaakasika. Okay. Both in word and in deed. Saka munhu paakasikwa akanzi perpetuate this which I have made. And how do you perpetuate? By making sure that you live in unison and you produce and train that which you bring about. Kuti chifanane neni sezvandakakuitai. So that was what God wanted. Muripo ipapo inangu anza ndanzwisisa, I don't know Ernest. Okay, okay, like pakuti tiripo pa purpose ye marriage. So then can I then choose hangu inini if I see kuti ai izvi zvingatondinetsa? Because are you really saying the purpose of marriage is to have children? Number one. The purpose of marriage, when we have had those children, if you are saying that
chinangwa chamwari chachiri chekuti asike aite vanhu vanozova nevamwe vana vane behavior yakafanana neyake, or who do as he does. But then now when we look at it like from the angle that I have understood, like now pamwe pane pandisina kunyatsonzwisisa pakuti, is the purpose then to have children that will bring up in such a way that they make a perfect community? The purpose of marriage was to train the children that you produce. Okay. That's number one. Okay. The purpose of marriage was to multiply. Okay. And replenish the earth with vanhu vakafanana newe. Okay. And iwewe wakatoredzerana kune chekutanga. Ndo number one. The other purpose of marriage was to show the relationship between God and man. Okay. The way you relate with your husband is the way God relates with you. Okay. So by the end of the day, imimi pamairarama muri two, it was a sermon on wheels. Yairatidza vanhu kuti izvo zvatiri kurarama izvi ndizviri kuratidza the relationship that is between God and man. Okay. But unfortunately now, people are getting into marriage to mirror an object that marriage does not represent. Okay. Mune mapfungwa dzenyu nemafungiro enyu, but muridzi wemarriage anongoti izvo no, zviri kuratidza relationship between Christ and the church. So it is a godly thing with the godly relevance. Okay. Saka whether unonamata kana kuti haunamati, isho yenge ngoripo ndeyekuti izvo kana wafunga kutamba bhora wachigohwesa mugedhi. Right. Haungati inini kutamba ndoda, ndoda kutamba ndichibuda panze ndichienda nekukoko, no. Kana watongofunga kutamba bhora, they are the rules of the match. Okay. Your question yandakata. Oh, pane question yandandabvunza kuti, let's say kuti inini ndaita mukomana wangu ndobva ndaita nhumbu, and then culture or society says zvazvatodai motodi motoroorana motochata. Haizi culture, haizi society. Munhu wako number one. Okay. Number two, iwewe kana wangu uchida bhazi rekuenda kuGaborone ukabira riri kuenda ku Cape Town, unonosvika kupi? Cape Town. Unofunga kuti vanhu vari mubhazi vangaziva kuti hausi kuenda kuCape Town? Asi by your presence in that bus rinoita kuti vafunge kuti tiri kuenda chii? Tukuenda kuCape So Town. driver kana achingodrive anoenda nekuCape Town, zvekuti iwo hausi kuda kuenda kuCape Town havazvizivi. Ndo zvakangofanana nemuupenyu. Iwewe ndiwe unouya nebenzi rako. Isusu tinongoona kuti munhu auya ndiye munhu kwaye kwaari. Do you get the point? Hatiziri isu tiri kukumanikidzira. Saka ndokwanisa kuti driver mirai ndakwira bhazi risiriro ndisiye henyu pano, will make a plan to go back. Ndo zvawaifangwa kuita manje pasina vana. Problem yakanetsa ndeyekuti izvo unoda kumisa driver iwewe pamusana pekuti wakuda kurutsa. Samuta ndichakwanisa kuchinja jeni yacho ndani mwana. Jeni watoonayo kai, handisi kuti nekuti watoone mwana. Ndiri kuansa paataura kuti isu ari kufunga kuti society ndisi tiri kumumanikidzira. Okay. Hatisiri isu tiri kumumanikidzira. Zvinhu zvake. Atada kuyamaidzwa kuti iye ari kuti we are saying that ina angu haina ngandikwanise kuti ndichati na Ernest. Saka it's better Ernest aende ndosara kune mwana wangu. Regai ndibokubvunza imimi mbotorai kuti muri ndimi isusu. Ndokubhadharira chikoro Modesta. Orova 7 years uri kuchikoro eta primary, 6 years uri ku high school. Ombva wazodzoka after 13 years idzodzo oti paya ndaitamba ndakuda kutangisa. Utaura nini? Ndofanga kuita sei? Motomboendesa kuna psychiatrist. Ndo issue pana pekuti imimi muri kunditaurira kuti izvoka you have been dating for all this time and courtship for all this time. Modzoka panapa mapedza kuproduce. You get the point? Zvinofangwa kuitwa nevanhu vari kuproceda kuenda mberi. Muri kuti here tongopota tichiti izvo auya nenhumbi yake oti ndaitamba and serious manje. No, but you understand the frustration. Aiwa, handisi kuti frustration. Kuti mimi, let's say we want to run my families. Can we run families like that? Yekuti munhu anongotamba zvaanoda. Anogona kuuya omitisa hanzvadzi yake tanga achitamba. No, andikwanzisa, but issue ndeyekuti my families is like we're now ordaining a marriage isingabufe yakakwanisa kusustainika. When we actually see that this won't work. Alright, iwe ukagadza poti yako yesadza pamoto ukatoda kubika risina kukwata. Ndiani akutimanikidzira kudya? Okay, so basically what I'm trying to understand, you're now saying that having a child actually results in marriage. No. But that's what we're getting, Mr. Machando.
listen carefully. Yes. Listen to what I'm saying. Ndati inini ukagadza poto yesadza stove ndakatenga iripo inopisa iwo decide kuti ndinoda kuti rikwate. Do you get what I mean? Yes. Ndoda kutora sadza rangu rakadaro ndobura. Wabura waisaomo akuti idya ndiani? Ndiwe. Because it's a matter of choice. It's a matter of choice. No choice yawaita. Hatinenge ndaita. Saka you cannot say you don't want the destination but iwewe wakwira bhazi riri kuenda ikoko. I hope you get what I mean. So the issue iri panapa ndeyekuti izvoka we cannot correct things kuma results when we do not want to correct formula. Nyango wanoita process control. The reason why we do process control, it is because the process determines the quality. There is no way you can expect good things when you didn't do the process control. Now imimi murukuti isuzi imimi moda uzonoita quality control kana sadza rapedza kuibva. Indiri kukudza kuti isa huni moto iwota ndidi. Kutidzira moto wako iwota ndidi. Pambira sadza iwota ndidi. Ndarege rikwati iwota ndidi. Wapedza tochitizo chidya ikasadzira ira mabika oti muda kuti manikidzira kudya sadza ndakuda kudzokera futi kuti ndinotanga kubika sadza. We cannot do that. That's what we are saying as parents. Okay. What we are saying as parents ndekuti imimika zivai because imimika you are not the first ones to be here. Zvinhu zvamuri kuita zvakatomboitika. You know kuti munhu akadai zvinodai, munhu akadai zvinodai. So there is if you decide kuti ndoda kudaro, complete the circle. But it looks like now makupanisha munhu aita mwana. But kuna mwasikana vaita mwana, kuna mwakoma vasikana vaita sei vakurara vese. Saka iwo ukadya maswitsi ukaora mazino vamwe vasina kuora mazino wapanishwa nevanhu vanogadzira maswitsi. No, but I'm just trying to say kuti fanwa kurara vese handiti hapana result iri kuona, they are free to just live. But uneutazona result of the action yatisi kutomboindosa futi ndo watiri kuti continue the journey. Pindura mubvunzo kuti iwewe ukadya maswitsi ukaora mazino, Modesta akasaora mazino wapanishwa nani? Why I'm saying so ndeyekuti izvo comrades, to every wrongdoing ichaitika the results might be different. Do you know kuti kune vamwe vanhu vakaita mistake ka1 vakatofa, koita vamwe vakaita mistake vakasaita sei? Saka problem inonetsa manje ndeyekuti izvo vamwe vanhu vachave maobject lessons yevamwe. Pamusana pekuti you make mistakes, you get the point. Yes. And by the end of the day you live by the negatives of that mistake. Then kune vamwe vachata mistake and they will be a sort of exempted from zvoita sezvinonzi zvinobhadhara. I hope you get what I mean. Yes. So by the end of the day tovangwa kuziva kuti upenyu hauna kufanana. Vanhu vaigona kutamba mese muchikoro, umwe upasa umwe oita sei ofwera, asi mese maiita sei maitamba. So issue iri panapa, you must always know kuti munogona kuseka mese, munogona kufara mese, munogona kuenda kudisco mese, but results anogona kuita sei anogona kusiyana. Kana azosiyana manje ndo patinenge takukudza kuti these are the consequences of this act. Saka iwo uchatiti inini ndakuda kufanana naModesta asina kubata mimba, isu hatizizive kuti Modesta ane zvakaita because tinongoona mafruits. Saka kuti kune zvimwe zviri kuitika isu hatizvizive until you bear fruits. But even that sentiment, you know, there's a stigma against single mothers, even in our own church. Inzwa unzwika munhu anonzi single mother, you get the point. Munhu anonzi single mother haazi munhu aiita musikanzwa. Toda kuti tibatsirane ipapo. Okay. A single mother hazvirevo kuti munhu aiita musikanzwa. A person can be a single mother for any reason. Saka imimi musati kana maita musikanzwa mozviti muri masingle mother. No, but masingle mother, Mr. Machando, pavanopinda musociety nje hatiwazi uko akabva kupi, panomuziva nemwana wake akamitiswa akutopiwa discrimination because haana kuzoirorwa. Inzwanzwe Ernest. Yes. Ndoda kuti mudzokedzane pfungwa dzenyu. Ndepekuti izvo kana muchitifungira kuti we discriminate against single mothers, you are mistaken. Because isusu, according to us, single mothers are not single by choice but by circumstances. But when you wamuruda kuita uyanga, and imimi muruda kuti kana maita uyanga mofanana nema single mothers atinoziva. Imimi hamuzi ma single mothers, muri matsotsi. Zvakafanana nevanhu vabva mazino, kuti umwe abva mazino nekuti airwadza, umwe ndokurwa nechibhakera voti inini newe takangofanana. Hamuna kufanana, mabviro enyu emazino asiyana. Saka tiri kuti no, kana muda kubva mazino ibvaiwo mazino zvinoita chii vamwe.
asi ayenyu ekurowa kubhawa yakati hatikupinzei muchikwata ichi muri matsotsi muripo ipapo saka tibatsirewo because moza like zvinoitika kazhinji mukurarama kwedu especially I don't know hangu if I'm right. I could be wrong. I stand to be corrected. Especially for us women. We tend to compromise a lot and to be too understanding towards the other gender in everything, so much so that we lose even our individuality in that sense. Zvokuti vanhu pamunotozopinda mumba pamwe ndienda kutobehave semunhu achandirora kana asingafariri maorange mumba umomo hatichatotengi maorange takungoti ai maapple nemaapple because ndizvo zvaanofarira. Saka tibatsireiwo tiri papo kuti isusu as individuals tichiri momo mucourtship, how now still do we maintain our identity, our individuality and not to compromise? Thank you. Munozviziva here mimi vanangu kuti imwe mitemo iri panyika inoiswa nevanhu haina kuiswa for the good of men. Zvinogona kuitika ndezvekuti Modesta newe munoroorana, Ernest na Modesta moita mukadzi nemurume. Uyu onoita Minister of Justice. Apedza kuita Minister of Justice omva anodanana na girlfriend B. Girlfriend B yomva yamuti izvo but mimi kune mutemo kubasa kwenyu wekuti izvo isusu small house hatiinherite property. Uyo obva apa achiti ndakuenda kunozvisota. Omva atoenda zvechokwadi onoisa bhiri because kuparliament kune vamwe vakafanana naye bhiri rinoenda ronopasa. Kana isusu taakuzodzoka anditi ava vesmall house vari kuti zvatinakira, but is this the correct way to do things? Kuti tichinje mutemo to accommodate someone's weakness. So by the end of the day ndo problem iri kuitika yekuti mimi vana vedu vasikana pamunojoina namuchitsa tumagroup twema human rights, you want us to give you rights to cover up your foolishness. Kuti pane zvinhu zvamunonyatsoita zvamunoona kuti hazvisenze. You want to sleep with anyone else all over and do whatever you want to do. Kana muchinge madzoka moti izvo ndinzwisisei. Hatigone kukunzwisisai when murayiro wakaiswa naMwari wakatomira uripo. We cannot bend the rules like what this minister is doing to accommodate his girlfriend. We are going to stick by the rules. And what are the rules? Ndedzekuti wewe Modesta sezvo wakaita, you should manage yourself. You should respect yourself. You should honor your priorities. You should know where you are going. Wakagara ipapo. Kwete kuzondiudza iwewe kuti izvo ngori 12 years in a relationship and for the 12 years you were lost. Ndisina zvarabenzi. Zvinorwadza sevabereki. So what do you mean kuti aifanira kuchoose munhu wake asingamurambidzi kudya maorange? Yes, anoziva kuti handidye maorange uyu. Anoziva kuti malemoni anondisa ugugu akagarapo. Anozviziva kuti nini munhu uyu handidi, anoziva akagara. Okay. But the problem iripo ndeyekuti izvo ari kuda kuti nini manje ndiakomodhete mudhara wauya naye. Pamusana pekuti izvo ari kuti ndiye waandunoda. Saka baba chichinja mutemo wepamba panapa kuti musute visitor wauya panapa. No, but we are a brand on our own. Yes, I understand Mr. Machando. But chine nyanda udzokera kwairi. Right? Uyu mwana wedu ati asika kuroorwa Mr. Machando. Yes. Is she then an outcast nekuti aramba kuroorwa? Ndo bandiri kudzokorora kuti izvo problem iri kunetsa ka. Muri kufunga kuti isusu tamuita outcast. Iwewe Ernest ukaramba chikoro. Vamwe vakoma vako 3 vakaenda kuchikoro. Vakaita mari. Pavanenge vakagara pasi vakafunga kuti taakuda isusu kumboenda kuholiday. Voti umwe ndatisei mari dzedu tiende kuholiday. Iwe ukatadza kuisa mari, hazvisi kuti vakuita outcast. You get what I mean? Yes. Iwewe capacity yekuenda kuholiday wakairamba. Saka unofanira kusara wakagara papi pano. Wakaomirira kuti kana vachinge vazodzoka manje, woita hama dzako. Nekuti kuri kuendwa uko hakufinancewe neukama, kunofinancewa nemari. Mari inowanikwa kupi kubasa? Kubasa kunotsvagwa sei wadzidza in a normal economy. You get what I mean? Zvawakaramba. Saka imimi musafunge kuti izvo kana vanhu zvavo zvichifaya zvako zvisingafai, they are making you an outcast. Isusu turungoti it's unfortunate mode. Hatigone kudzorera mwana uyu kwaabva. Nduzvatopo. Yeah, we agree with mwana, but issue na Modesta ndeyoti uyu ari kunzi chitongoroorwa ipapo. Enda ipapo. Alright, ndoda kumbokubvunza kuti imimi maida kuti tiite sei? Isusu.
In personally, I believe kuti if it's not workable, there shouldn't be a marriage. Saka uri kufunga kuti pamba pangu inini ndakabereka vana vangu 2 kuti ndikuchengetei. Indopezera ndane ne 14. Nevamwe vari kungouya nomwe munhu ari panapa ari kungoti izvo ningira ende vanhu vakadaro type iyo inobereka kudarika muridzi wembaka. No, I agree. Anoenda somewhere else but afanira kumuforsa kuti achate. Anoenda kupi? Yes, that's a good question, Mr. Machando. Because kune this other lady I talked to, right? She gets pregnant, overendeswa up to the in-laws, right? There, she's being treated really bad, taking care of 11 people. Why she goes to 11 people? We can say she created that situation for herself, right? But the issue, Diaguti, it's like at the other side, we do not even care what's going to happen to the child there. Because we are making an outcast. Because it's like women are getting a raw deal. Ukapinda mvura inopisa anofanirwa kutsva ndiani? Ukapinda mvura inopisa what? Zadza tabhu yako nemvura iri kubhoira opinda. Who must burn? But baba vanongoramba vari baba. Aiwa, ndiri kubvunza mubvunzo. Musandinzvenge mubvunzo wangu. Kana ukapinda mvura yako inopisa wazvivhurira iwewe, anotsva ndiani? Ndinotsva. This is one thing that I want you young people to know. We cannot exempt you from the consequences of your action. To every action kune ma consequences. Mwari anoti usanyengerwe, Mwari haasekwe, chaunodzvara ndo chaunokohwa. Bhaibheri futi roti izvo nekuti vana vakadya chii vabereki vozonzwa ugugu. It does not work like that. Afamba road anofanirwa kuneta, apinda munovava anofanirwa kuvaviwa. Izvo zvatinogona kuita kukutsanangurira kuti vanovaviwa type yako iyi vanogona kukwenyera padombo here, vanovaviwa type yako vanoda mvura inodziya here. But we cannot exempt you from the consequences of your act. The reason why tine society iri upside down ndeyekuti people are doing things and someone else has to bear the blood. It does not work like that. Saka munhu akatotanga rwendo rwake, isusu basa redu pano panyika kukuti urupedzise, kuitira vamwe vari kuteera kumashure kwako kuti vanyatsoziva kuti izvo vanofamba nerwendo urwu, this is what is going to happen. Saka like you had said kuti kana ukaita zvaunenge waita, yes, iwewe you become an object lesson. Yes. Right. Toti inini se object lesson ndo vandanzwa kuti hai izvi zveu object lesson zvinenge zvakudi zvinenge zvakundiremera. Unonyatsozvinzwa kuti izvi zvakundiremera. So elder toda kuti mutibatsire ndepekuti hongu takakanganisa, maybe tasvika pakubvuma chaiko chakuti ina hanguchi ndakakanganisa, ndoda kuchinja nzira ndiri kufamba nayo, tozviita sei kuti tichinje? Unoziva inini chinondishamisa mwanangu. I want to be honest with you. Ndeyekuti unodanana nemusikana mukomana 7 years, handitezika, ozomitiswa gore rechi8, ombva watoona kuti haaite 7 years dzese dzimamuri mese kusvika pakumitiswa, ozoona kuti haaite kuimboenda kaunoona kuti haaite, because zvamanga muchiita uchimuexcusa during courtship unomboona kontinya kane bhora racho. Because iwewe anditi mimi, do you appreciate kuti izvo vanangu ndoda kuti muve clear pamuri kuti takaoma mwoyo. Hatina kuoma mwoyo, hatigone kurarama ne the rules of the jungle in an organized community. Hatigone, ende ndinodzokorora kuti izvo baba munini vari kurepa mwana zvonzi izvo nekuti tiri mhuri ngaingoperera muno mumba. He must bear the consequences. And the reason why tine maproblem inyaya yekuti mai vako vari kurohwa nababa. Nyaya yekurohwa haina chekuita nemarriage, inyaya dzemapurisa. But vakaenda kunomang'ara nyangwe hama dzemurume wavo dzese dzinomakana nawo. Why? Vari kuti crime inofanirwa kuita perpetuate and people must ignore. But this is, we are not saying so. We are saying whatever a man sows, that shall he reap. And we need that to be clear kune vari kuteera kuti vanyatsoziva kuti akafamba nzira yakafambwa namode, this is what happens. These are the consequences. Kana uchitozonodzoswa unodzoka nebhazi raakutobva ikoko, unotombonosvika wozonokwitsvagirwa mari yekudzoka nerimwe bhazi, kwete kuti unongotenderera uri panapa uchingomitiswa. Aivoka tidaro tidaro haudiscaveka panhumbuka
kuti izvo haite ndisikavhakasa uchibvisa hembe. Zvanzwika. All right. And then, Tiri Pwepapo, just before we close, there's one more question that I have. I don't know if Ernest has any other burning question, but for me, it's sort of like we need also help in that regard. Pakuti, in the setup, yokuti isusu, we are still as individuals, mkomana, nemskana. How do we pursue our goals? How do we pursue our dreams? How do we pursue a higher purpose in life? Kutuo inini wondozoita wo CEO we a big company, because kune vamwe vatakanzwa chiti no munaka ndirichi aiwa no don't worry about these things, inini I'll take care of you and tombo do tudi uende kuchikoro or anything. But is that right? Kana ukawana munhu anokudaro, what should you do? Regai ndikudze mwanangu, ndezvekuti izvo chandoda kuti munyatsondibatisisa. Kune vanhu vari very good mukutamba cricket. Kune vanhu vari very good mukutamba soccer. Kana vakasiwa vachitamba soccer they excel. Asi imi vachitamba cricket kana tennis. Asi iwo ukafunga kuita a soccer team, hautore vanhu vari good ku cricket over respecta because they are good ku cricket overunza avatambi hakuna chinobuda. So by the end of the day, kana uchiroorwa mwanangu, you are assembling a team and you know the type of sport that you are playing. So you assemble a team inowirirana negame ramunoda kuenda kunotamba, to the extent yekuti kana muchinge mazopinda, you don't sit down to convince someone kuti mutambe soccer, because all of you are clear kuti turutamba soccer. So what happens is when you are dating and when you are in the courtship period, what you need to do is to make sure you know kuti we are assembling a football team. Marriage is not a place where people surrender their rights. Marriage is not a place where people surrender their individuality. Because kunzi upenyu hunakidze Modesta must remain Modesta. Kuti upenyu hunakidze Ernest must remain Ernest. But if Ernest is to change to become a Peter to suit you, that means Ernest ceases to live. Therefore, this marriage, Ernest is dead. He is not enjoying. So when you are getting married now, uende kunotsvaga master to servant relationship. Uri kuenda in a partnership yevanhu varoda kuita the same sport. And that way things are clear. Unfortunately, people are failing to see kuti when you are dating, ndoda kukudzokererai muri pano, time ye dating ne time ye courtship is not adjusting time. Time ye dating ne courtship is to buy correct size. Okay. Kana ichizonodambuka ngainodambukira mberi yozonosono. But haungabve nebhutsi yakadambuka uchiti izvo ndagara ndakatenga chinda netsono. So basically we shouldn't compromise. You shouldn't. If it's not working, leave. If it's not working, it's not working. I've always said, and I will repeat this, hapana munhu ari perfect, but there's always a perfect match for you. This is the reason why ndogara pa example mukaenda kumaprazi mazhinji uko mati mamborealize kuti unoona kamwe kamuchembere nemukadzi wacho vachibva kubhawa vese vakadhakwa, ende mati mamboona kuti izvo kamwe kanogona kudona kosa rakakarara muside meroad kamwe kobati ndokusiya kotoenda kumba mangwana makuseni aimboiti nyaya nokuti upenyu hwavo unenge drama, hakuna ari kugara pasi neumwe. So by the end of the day, iwe ukanopinda mune munhu anorarama upenyu unenge drama ihwohwo manje, iwe oda kuti aone sense zvinhu zvinobva zvapiringisha. Saka regai vemukombaundi vaite zvemukombaundi, vezvigure voita zvinyawe zvavo, imimi moita zvenyu. Asi ukada kuti ndichazoudza chigure kuti chirege chigure, ndoda kukutaurira musi wachinokuruvera ngoma muri mumba chakamira pazvitanda zviya, you'll be embarrassed for life, because chigure is not what he has done outside. Ugure is what he is inside. Thank you to our viewers. Thank you for the time. I hope you are blessed. I will ask our elder Machando to give us closing remarks. Ndoda kuti vana vangu mubate patiri kupedzisa. Hatisi kukuitirai utsinye. But we need to be in control of this process. Unoziva kusungirira imbwa uchifamba naye hakusi kuitira utsinye. Because unoziva behavior yembwa kana yazosvika pavanhu. Saka kuti yazoruma vanhu ka mozotanga kutsanangura kuti imbwa zvazodai ndanichiipa freedom
zvinonetsa. So by the end of the day, what we are trying to do is we are representing God pano pasi. In our representing God, we are not here to fix you, but we are here to prove a point. Yekuti kudii, yekuti Mwari anoti munhu chaanokodzvara ndo chaanokohwa. Saka at times ndinokutrainai zvakanaka, mozidecide kuti moda kuita zvemadrugs. At times ndinokutrainai zvakanaka, moti toda kuita zvembanje. Kana maita zvembanje mwanangu manje, uya pambo wakutengesa madhoo, uya pambo wakutengesa mahwindo. Chichanetsa ndechekuti vasingasvite pambanje ndo vacharohwa nemhepo. Iwo unenge wakadhakwa, hautombozviiti sei? Hautombozvinzwi. Saka pandinokuendesa kujeri, hakuzi kuti ndokuvenga. Ndiri kuitirawo kuti vamwe vagare mumba ine madhoo neine mahwindo. Iwewe uri where you are supposed to be. So that he who did plant the seed is the only one who reaps. Asi ndikakusiya uchibehave anyhow, everyone else is reaping what you did so. Saka unogona kuti mari yemwana wechikoro iwe mva waiba unotenga madrugs, uye hachaendi kuchikoro, is he reaping what he sowed? No. Iwe unogona kuti izvo mota yange ichifanga uperekedza munhu kuchikoro, iwe mva waba mapatsi kana bhatiri wenda unotengesa wotenga madrugs, uye akuenda kuchikoro netsoka, is he reaping what he sowed? No. So what do? We make sure we take you and take you to where you belong, so that people will always know is kana wadzvara unodii unokohwa. Saka mundibate zvakanaka ipapo. Kana wamitiswa hatisi kukuomesera. Tiri kungedza kuudza vamwe vari kuteera sure kwako kuti kana uchinge wamitiswa hakuzi kuti tine utsinye newe, totokupa tii kana wauya kumba uchivhakacha, asi kuti tikutorawo kubva kumurume wako wangofanana nesu hazvichaiti. Ngatinamatei. Ishe wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, toda kutendai. Imi muri Mwari rumbidzwai nekusingaperi. Toda kuti mutibatsire pachinhu ichi. Ndechekuti izvo the law of reaping and sowing does not belong to us. It is the law of nature. Batsirewo vana vedu vazvinzwisise. There are things that they cannot change, things that they will never change, because they were ordained to be like so. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Thank you very much for being a part of today's program. I hope kwamuri ukoko muchachure, mucharega gango rinyatsoiva kuti upenyu wedu hunyatsokuendeka. May God bless you. Vese vanonzwara uranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni, uyo unoda, uyo unoda, tumasoko pako monemikana, Baba wadikanwa, ari kudaita, uyo unoda, uya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, tumasoko pago monemikana, Baba wadikanwa, ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda, dawiraidi, uyo unoda, tiwirange iswi, uyo unoda, upenyu narini, uyo unoda, tumasoko pago monemikana, Baba wadikanwa, ari kudaidza, uyo unoda, tumasoko pago monemikana, Baba wadikanwa, ari kudaidza, uyo unoda,
kudayidza uyo unoda